Ndichafamba newe dauti uongorore zvinoita maprofita. Pane mranda rumasvika apa. Ndikunzwa kuti kunzwa nai. Ndikunzwa nai. Ichokwadi sekuru. Tozita rangu iroro. Watenderana nazo here? Hanzi sekuru waenderana nazvo here? Ndinotenda sekuru. Nawe yako ndipo unobatira basa rako kaiwe. Nawe yako ndipo unobatira basa rako kaiwe. Hongu sekuru. Ndione nawe yako iri diki. Nokuti nawe yako zvainoda bedzi. Nokuti nawe yako zvainoda bedzi. Panzvimbo paunotununganidza vanhu ipo paye. Panzvimbo paunotununganidza ipo pane vanhu papaye. Ndipo pari kudiwa nasekuru kuti uye nezvinhu izvi. Ndipo pari kudiwa nasekuru kuti uye nezvinhu izvi. Unokwanisa here kuita zvawachareva? Unokwanisa here kuita zvawachareva? Tiri munzeve sekuru. Soketi auya. Ndinoda kukuudza zvauchauya nazvo. Ndoda kukuudza zvauchauya nazvo. Saka zvandataura watenderana nazvo kaiwe. Saka zvandataura watenderana nazvo here iwe. Hongu sekuru. Zviri kudiwa pamuzukuru. Zvikudiwa pamuzukuru. Pane nhengo dzemunhu dzinodiwa. Pane nhengo dzemunhu dzinodiwa. Unozvinzwisisa here izvi? Unozvinzwisisa here izvi? Hongu sekuru iri munzeve. Pane zvandoda ndikupe muzukuru. Pane zvandoda ndikupe muzukuru. Unotenderana nazvo here izvi? Unotenderana nazvo here muzukuru? Sezvamareva sekuru. Hana yako inheteka muzukuru. Hana yako inheteka muzukuru. Kumbe unosimbiswa nemi sekuru. Kamuchira mzukuru. Kamuchira mzukuru. Kamuchira mzukuru. Kamuchira mzukuru. Wanakupa mzukuru. Wanakupa mzukuru. Tukusimbisa hana yako. Tukusimbisa hana yako. Waona chijaradaisa hapa hili. Waona chijaradaisa hapa hili. Nekuti usimbe. Nekuti usimbe. Ukaona raoma. Ukaona raoma. Hana yako yasimbawo. Hana yako yasimbawo. Kuoma kunoreveiko. Kuoma kunoreveiko. Kusimba kwe hana yako mzukuru. Kusimba kwe hana yako mzukuru. Wakasununguka hako kutekaira mzukuru. Wakasununguka hako kutekaira mzukuru. Wasunungurwa. Wasunungurwa. Iri munzeve sekuru. Saka ndozodzoka nachere chimuti chisekuru. Mzukuru. Mzukuru. Ndaona waenda. Ndaona waenda. Asi chati kanganwe kudzoka.
Azvisati kangamwa kudzoka. Ndikubatise bakatwai. Ndikubatise bakatwa iri. Kuti usazokanganwa. Kuti usazoti kangamwa. Ana yako icharwera kuno. Ana yako icharwera kuno. Muzeve sekuru. Bata bakatwara sekuru iri mzukuru. Bata bakatwara sekuru mzukuru. Warona bakatwai. Warona bakatwa iri. Kana waenda. Usakanga kuno handiti. Usakanga kudzoka kuno. Wakasununguka kutekaira mzukuru. Wakasununguka kutekaira mzukuru. Yapinda. Unapita Mario? 25,000. Saka yangu 12. Hiyo utora 30 na ndocha uraya. Hiyo ndocha uraya. Ayo wewe unauraya wako ndo uraya wangu. Akanda kuuraya nenda ura 15. 15. Ura 50. Ayo batosheana zvakafanana because wo wako 1. Izi ndechivindi wa una chivindi ndobata chamunhu ndobata munhu dzvi. Saka kana uchizotiwo ndione zvivindi ka. Saka unouraya vese. Iwe utora 15 yacho. Aiwa ini ndichauraya 1. Iwe uri mudiki ka iwe. Unotora shoma indotora yakawanda. Oh, ndozomakangwarira kuti ndiri mudiki handiti. Iwe ukada kupikisa ndourura. Kana ndonoururawo futi. Oh. Saka ine ndichengete mari ozoura ndachengeta mari. Ai muchichengeta banga ndichengete mari. Ndipe zese. Ai. Iwe haunzi handiti. Aura tisaka bo. Yese naro iwe ukada kuramba uchipikisa kana. Ndichauraya munhu chaura newe wofu. Yese yawadaka. Ndokupa. Good. Ndozvinoitwa pano wangu. Ndokupa. Ndikuti kungwara handiti. Saka ngatite basa. Jarari. Sasa aiwa tiputise giri. Sitsana mfana wangu. Aiwa giri ariputike. Anasekwa ndo havhunduka noziya. Badi ungasoyaita mari. Ka. Saka bomba no. Zviri seiko baba? Wewe baba. Zviri kufamba? Aiwa, zvinofamba wewe. Masina. Taona Brahmani. Autange utambira sata pedzirana kakutaura. Apa tadiwa mari inenge ine chibhuru nechimwana chacho. Potabata Brahmani. Tabata Brahmani. Asi kwangu nokarova nemari yacho iyoyi kana iwewo futi ketu. Tobatana. Zvaita kai. Wadzoka murandarume uyu. Tadzoka sekuru. Ndatanga kukunzwa kudhara mani iwe. Zvandakati uite ukaita kaiwe. Hongu sekuru. Wakasununguka kuti gamuchidza. Gamuchira mzukuru. Ndakuti utsveta apa. Zvaida kuti uite zvaita. Ndadede kuti zvaita.
zvaita. Muzukuru zvaita. Nyaya kuengere kuchechikayo. Nyaya kanga kuchechika iwe. Ndikona unopfugama chaizvo. Ndikona unopfugama chaizvo. Asi hausi kunyatsa kunhonga iwe. Asi hausi kunyatsa kunhonga iwe. Ndo zvakaita kuti uye pano. Ndo zvakaita kuti uye pano. Ndakuchikupa zvinhu zvikuru. Ndakuchikupa zvinhu zvikuru. Kamuchira. Kamuchira. Enda paunonamatira muzukuru. Enda paunonamatira muzukuru. Unocherera ipapo. Unocherera ipapo. Hauna chauchashayiwa iwe. Hauna chauchashayiwa iwe. Wese auya. Wese auya. Uchamunhonga. Uchamunhonga. Unondisa muzukuru. Unondisa muzukuru. Unondisa muzukuru. Unondisa muzukuru. Chienda uzinza muzukuru. Chienda muzukuru wachinzwa ere? Inonda zvandakudza. Ende zvandakudza. Postati. Yo baba. Kongo chirone munose. Nomborone munhu. Unako iwe. Funga zina nsuziziva ere. Temu yapuwa mari na maita wanda pepe. Aiwa pepe atina kurwa pepe. Wazona ndalisipa wazona ndazviona. Mazona sina. Takanosimbiswa chamari. Iwewe. Apa kutana futi nomukadzi womunhu amaichipo. Ukuzitora papa. Asi waona kuti wanga wabatwa ka. Ndizvo. Dzakurota kai. Shamari. Takanosimbiswa shamari tatobvako shamari. Saka koma dhiri acho tichipedza tichibudana kamarika. Chinzwa manje. Simba randava naro. Rekurowana futi rikuita simba randava naro izvezvi. Varume. Saka takashandira mahara ka. Amunashandira mahara. Ndakufamba nemi. Asi mari ndezvimwe nyaya. Ndotofamba tesu pamadhiri angu andinoda ini. Amurambe manje. Aiwa good. Bosi mukangoramba chete ka. Tejidetese mari yacho. Katako. Mari dzidetese. Aiwa ndini nechizokudza. Oreda Akana chikudza. Kuti ndokupa here kana tandi. Akana muchitipa zvezvi right. Asi mukasatipa mahwana aya. Mahwana aya. Mari. Ndandatouya hangu kuzokuonai but sure. Alright. Saka ndozvengazvo. Daiongoregedza kundibhadhara ipapa. Ndaona mama kandirongera. Ndatori muchiki. Manje ndozvandangofambira. Saka mbomsika. Tobatana. Bate nasa musuradza mufaro. Muda ndeti. Andamboenda kuona madzibaba pane madzibaba akushandira. Pane zviri kundinetsawo saka zvinoda kumbonobatsirwa. Achanongosimbisa kungosvikawo munhu kunzira ndei. Saka mbomsika. Bhoro tobatana Tom. Harawa ndine chivembero chandakapiwa neharawa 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 ndine chivembero chandakapiwa neharawa. Amai makadii nyamai Ani makadii nyamai Ndanga tichikuona pese pama muchifamba muchibva kwamanga muchibva. Ani ndachikuona kwese kwama muchibva. Masangana nemwe murume anga akapfeka hembe tsvuku. Ani masangana nemwe murume anga ane hembe tsvuku. Asi ane mari yakupai. Asane mari yakupai. Yanga chikwana ita $20. Yanga ikwana ita $20. Asi mimi ndakuonai.
Anza simu ndakuonai. Muchiratidza munhu anga achidzimbikana. Muchiratidza kunge munhu anga achirwadziwa nenyama. Nemudumbu menyumu. Nemudumbu. Nemusana wenyu. Nemusana wenyu. Zvakatanga nezuro kumasikati. Zvakatanga nezuro kumasikati. Ndiri kunyepa here? Andiri kunyepa here? Iwe wangu munhu washe kubatikana nemudumbu muri kurirarira muchirwadziwa pasi peguvhu nemusana. Saka zvachirevo zvachidudzirwa kuti mari yamapiwa iyoyo manga muchinzi muuye kuzosunungurwa mukati menzvimbo ino. Mari yamapiwa iyoyo munofana kuisa mukati menzvimbo ino. Nokuti ndipo pachipatara. Nekuti ndipo pachipatara. Saka chakonzeresa kuti mupuwe mari iyoyo. Saka chakonzeresa kuti mupuwe mari iyoyo. Ndini izwi ndasiya kuti mupuwe mari iyoyo. Izwi raita kuti mupuwe mari iyoyo. Saka uise mari iyoyo uise mari yacho muise mukati membiya. Saka mari yacho munoisiya panoiswa mukati membiya. Kamuchira musondo. Sasa kumumbiya imomo. Saka ndaona kutambudzika kwamuri kuita. Saka ndaona kutambudzika kwamuri kuita. Chandava kuita ini. Chandava kuita ini. Oyi. Oyi muteuro uyu. Munoisa mumvura. Moisa mumvura. Momumwa. Monwa. Muchationa munenge matopora ipapo. Muchaona munenge mapora ipapo. Munozvizadzikisira kumba kwenyu. Muzvidzadzikisira kumba kwenyu. Chisumukai zvenyu muende. Chisumukai henyu. Ayitindimi makatuma, chitindimi munengoni, chitindimi munezozo, chitindimi munoera dodona pamadarizanwa, dodo.